Tichauya nenyaya yakamhangarwa naRobius Nyimbiri achimhangarira Robius Nyimbiri ndo anobva kwaMutanhaurwa. Iyi inhau yema-seduction damages. Vari kuclaima ma-seduction damages. Ndo nhau yandauya nayo mudare mama. Tichakumbirawo Robius Nyimbiri kunze maoko yerudyi motedzera zvandakutaura mashure. Pandichati Robius, ini Robius Nyimbiri tedzera zvandakutaura. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisei maoko pasi. Ndoya kwauri simudza ruoko rworudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisa ruoko pasi. Robius Nyimbiri ndokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbu tasakisa kungoti uye ujekesa chikumbiro chako kudare kuti unokunamatira dare rikubatsire nei. Pamusoro idare neRobius Nyimbiri ndauyawo kuti ndizobetserwa nedare kuburikidza pamusoro pekukanganiswa kwakaitwa mwana wangu. Ndaikumbira kuzivisai pane zvakaitika. Vakatanga kuuya mari yedamage vachiti $10. Tsvakirai kuno. Ndokubva vazouya vakuuya vachiti vada kusungira $100. Saka ndo pandaida kubetserwa. Ndakaonawo ini sevana vadiki zvakandiremera handizivi kuti pangafambiswe sei, saka maonawo ndichiuya kudare ndoda kuti ndibetsereke ipapo. Tokumbira kuti mujekesere dare kuti muri kuclaima roora here kana kuti ndo pandisina kujekerwa napo pamudare ringade kunyatsoziva. Ichokwadi. Pamusoro pemwana wenyu zita ndiani? Ina makore mangani? 16 years. Nyaya yakamhangarwa kumapurisa. Pakaitika chiitiko ndandisipo, saka hainangu yakwanisa kusvika kumapurisa. Ndopa vakauya vachiti yanane titaurirane zvepachivanhu. Saka kuzobva ipapo zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Saka maona tauya kuti tizobetserwawo nevakuru. Mwana ari pamakumbo ndewani? Wakapiwa pamiri gore ripi? 2024. Une makore mangani? 14 years. Saka kusvika pari nhasi 16 years ndo dzawanadzo izvozvo. Ndo nhau iri pano, mwana ari pasi pemakore isingazivi ndatopira kwamuri mawiro yakaita ndakuya ndichiziva kugara yakagamuchirwa namapombi.
Umpomo na una mukuru na. Ni 17. 17. Nestu bajao. Cha salama. Muji? Chiri kumusha. Aurisa zozona. Chiri kumusha. You Chris Obiri Babar Gubi. Chiri bana. Yeah, ipeka ichika makatudi naye. Nyaya takaitora senyaya hatirambi. Tikataura namai wangu. Tikawirirana wakati ngatingoita izvi chivanhu. Tikawirirana pachivanhu. Kusvika parinhasi. Ndisana kurezva makaita. Ndisakawirirana pachivanhu. Wirirwa kuti chii chinonzi chivanhu. Ivo wakati kuti tisungisane. Handione zvichiita. But mimi chibvisai inonzi kusungira kuitira kuti nditore mwana wangu ndigare naye. Akati chibvisai kusungira nditore mwana wangu ndigare naye ndiani? Ivo mai vangu. Ndosaka mwana wavo wanaye tikasungira. Mwana wakagara naye wakati toda mari yekunonyoresa. Wakatenda kunonyoresa kwamakumbi. Wakazonzi mwana uyu anofanira kusunungukira kubvi kuparenyatwa. Wakati kuparenyatwa kuri kudiwa mari. Tikavapa yekufambisa, tikavapa yekuti aidzi anogona kuita operation, tikavapa 450 yaidiwa. Kusvikira asununguka. Saka iko zvino zvinini kubasa handisi kuenda. Saka kuti ndikwanise kuti ndite up and down yekunoona mwana. Mati takatuwirirana kuti pachivanhu. Wadabvunza kuti chivanhu chii? Sanangurai zvamakawirirana pachivanhu zvacho kuti zvii? Zvekuti tikwanise kusungira, wakwanise kugara nemwana wavo. Ndo chivanhu chacho chamakawirirana? Ndo kuwirirana kwatakaita. Handizoziva kuti pane zvimwe zvechivanhu zva... Pane zvino musikana arikugara kupi? Musikana hatinaye kumba. Ndinaye kumba ine. Ameno chida rinonditendera kuti nditaure zvakaitika. Handisaka tiri kutaura. Taurai. Mwana achimitiswa handina kutora nhau iyi kuita yangu ndega. Ndakanosuma vabereki vake sezvo takaparadzana. Ava vanga vasipo pakabva patumwa tete. Mati sezvo takaparadzana kuti chii? Kuparadzana baba vacho hatigare tose. Vakanga vasipo. Ndibva ndanosuma nhau kuti ndozvaita chii mwana because ndakazoziva nhumbi yane 6 months. Aigara nasisi vake ndichimboita mapendo ndichiuya zvangu. Tete vachona vakatumwa vakauya vanogara kwamuriwo. Vauya ndobva ndatumwa ndiperekedze mwana. Mwana akaperekedzwa ndokubva vatambira mwana. Achiperekedzwa kupi? Kumba kwanake. Vamuperekedza after week vakaunza $10 vaiti nditsvakire kuno. Inibva ndatora $10 yebva ndaenda naye kubva kwanaruva ndikati kuna nabamunini vacho ndibaba vacho vanga vasipo. Ndikati kwaunzwa mari asi vari kuti vada kusungira nekuti mai vakati ndinoenda kubasa ndigare nemwana uyu ndega handikwanise. Saka vari kuti vada kusungira. Ndobva tete vatumirwa mari yebhasi futi tete mbva vadzoka. Ndobva vaenda nemwana neni ndakaenda nemukomana akaenda. Baba vacho nana mai vacho pasina ngani munyaya wake varega. Ndobva vaenda mbva vauya mbva vabisa mari $100 nejira. Ndozvino zvavakaningirikira zvavakabisa vaitita kusungira mwana wemwana mudiki. Amen. Ine mutemo unoti kudii panyaya panyaya dzewanano? Zvirikubvunzwa munhu kodzero yekuroorwa anenge akaita sei kumutemo? Pamutemo munhu ane kodzero yekuroorwa anenge ane 18 and above. 18 and above here. Vanhu vanyanga ane 14 ane pamiri. Maifana kuita sei? Kunoripota kupolisi ndosaka ndakangoendesa nhau kuna nababa vacho vachifungidzwa kuti ivo vachaendesa nyaya kumusoro. Kuendesa mai makaita toradaro. Muendesa kuna vabereki handimugara nomwana. Chokwadi.
Iwo baba wacho pawakanzwa kuti ndozvaitika wakaitei? Ini pandakanzwa kuti ndo chimiro chiripo ndakazouya ndanzwa nyaya yekuti vaiti toda kuti tigare pasi tinzwisane tiwirirane. Ana angati tigare pasi tinzwisane panyaya yekuuya kwavakaita. Wangowati ani? Pavakauya vakwasha vaiti titaurirane. Asi iwo mufungwa mako iwewe wanzwa kuti ndozvaitika mwana ane 14 years. Inini mufungwa mangu ndaitofungidzira kuti nyaya iyi inoda kumapurisa, asi pakuzotaura kwavakaita ndikati regai tinzwe kuti chakaita kuti muzorega kuenda kumapurisa kusvika pari nhasi zvinezvi mwana ane 16 years chi. Ipapo taiti tigozoyanana nenzira yechivanhu kuti pakakanganisika. Munozoyanana nenzira yechivanhu pamwana ane 14 years? Ipapo pakakanganisika zveshuwa. Ndo danho raifanira kunge rakatanga kutoitwa iroro zveshuwa. Zvinozi unogara kupiwo? Ndogara kwaMusana. Iye yakaitikira kupi? Kumatope. Kumatope ku? Papano pazvaSAPA? Inyaya yenyu isimukai panapa muende kumapurisa muise ripoti kumapurisa. Mapurisa voita basa ravo vopedza, kana mapurisa vapedza basa ravo muzodzoka kuno. Because inoenda kumapurisa, yobva kumapurisa yoenda kudare kwamajistrate voita basa ravo. Kana vapedza ivavo ndipo munozoya kwamambo. Ina handikwanise vana vese vari pasi pemakore 18 kutarisana navo ndichikwanisa kuvatonga nekuvabvunzurudzawo ngedare riri pamusoro rapedza ferefeta nyaya yacho kuti chii chakamboitika. Saka kubva panapa endai kumapurisa mondudza kuti zvanzi kudii kumapurisa. After mandudza zvataurwa kumapurisa tozokuudzai zvokuita. Pari zvino kana zvakadai musina kundiudzira bepa rabva kumapurisa hapana chandinoita, nekuti makutuma mambo kuti garai pasi murodze mwana ari pasi pemakore 18 ndozvamakuita. Mutemo usina kutanga waongorora ipapo. Mutemo wakaongorora kuti chii chaitika. Munouya kuna mambo kuti mambo itai kuti zvidai, mangwana zvichazodii? Zvino mwana yandazoka kumba kwenyu uye agere kumba kwako zvakurevei izvi? Handi uyo akada kudzokera kuchikora iwo kuite ndaturi kuitei? Waidzidzawo? Musikana waidzidza kwamureva, musikana wakamuwana kupi ari kuno kumatope? Mukomana waidzidza paSolid Rock kuno kuDombosha. Saka kwamureva wakabva kupapa? Ati kwamureva wakabva kupapa iwe uchinzi waidzidza paSolid Rock? Kwamureva ndaidzidza ikoko ndi form 4 pandazoya apa pandakuno 3 term ndopandikazotanga kudzidza paSolid Rock. Saka musikana wakamona wachidzidza kwamureva? Ndikamona pandaiya kunoko kumawedzi. Musikana waisatogara kunoko, vana vaigara nagogo. Saka kwakaita maindi kuti kwandakaita vana. Vana vaitwa nagogo kwaMusana. Kuno kuDombosha vaitwa kumawedzi ndipo kwakona nemukomana waidzidza Solid Rock. Iwe dairiwe? Saka vaigara kupi? Musikana aigara kwaMusana nagogo vake vakazoshaya. Saka uyu paiuya kuholiday aidzidza panoti paChakanyemba ndopavaionana kumaholidays uyaidza kuSolid. Iwe musikana simuka kudini mwana? Hapana zvimwe zvandokwanisa kuita pari zvino. Simuka mbe panapa muende kumapurisa izvozvo. Makombe vape nhamba dzako. Maenda kumapurisa ndoda mundipa update. Watora kwavari kugara nefo nhamba dzavo. Woenda kumapurisa izvozvi vokupa mhinduro yekuti vanzi kudii kumapurisa. Muchibva panapa munoenda kumapurisa moisa ripoti yezvakaitika. Kana mapedza process inenge ichiitwa yekuferefetwa kumapurisa
nedare riri kwamagistrate nekwamunotidzoka kwamama muchindiudzira zvinyorwa zvekuti makaenda kumapurisa vakati zvakati, mukaenda kudare vakati zvakati, paipapo ndochizotangirawo ipapo. Pari zvinhu handachatokwanisa kuita. Vana ava vari pasi pemakore 18 anotaurwa nemutemo. Ende zvinyaya dzacho dzinosuvisa kuti zera racho riri kuita zvinhu zvakadai izvi. Vabereki makatarisa, mogara pasi munyarara 2 years makanyarara. Kunyarara kwenyu kuri kumuudza kuti kudii mwana acharegera here musikanzwa iyoyo? Zivai nyaya dzekunyararira nenyaya dzinodai kuti mubereki usimuke. Kana mangotarisa manyarara zvino zvodii? Uyu mwana wacho uyu muri kumuudza kuti kudii? Kana zvadaro makanyarara imi 2 years makanyarara. Tingati marwadziwa 2 years muchirwadziwa makanyarara. Mamuudza kuti kudii mwana? Mazvita pari zvinogadzirira pano.